Ndine ka short message kandiri kuda kutaura panyaya mangwana. Demonstration iriko plus musatyisidzirwe. Pane vanhu vari kubuda varakashi vachiratidza mota mapicture anenge ari ekudhara mamwe manje. Saka zviri kuitika ndezvekuti ana ED vanoziva kuti mangwana vanhu vakabuda ndopakaperera basa ravo. That's why muri kuona vari full force kutyisidzira vanhu. Musatyisidzirwe nawo. Plus mapurisa ari kuti mota dziri kutenderera uchitungwiza ndo dziri kuinda kumabvuku, ndo dziri kuinda kuGlenview. Kune mama cities ndizvozvo, mota dzavo ishoma havana mota. Saka dzimwe mota dzavaneze vakutongoseenzesawo ndedziya dzeZANU PF dzine dzapuhwa varakashi dziye. Saka mangwana masoja amunoona murodhi aya haana problem nemunhu. Saka mangwana chakachaya. Varume ava vanoda kuenda. Zvinonakidza here kuona mayouth achiswera akagara pabridge? Because hatingablame vapana kuti vapana vari kumwa mutoriro vazodai. Zvinoitika izvozvo. Kana munhu asina chekuita anopedzisira kungojoinanawo nevamwe. Kana munhu asina chekuita anopedzisira kubata-bata. Hamuoni kuti nyangwe vana vadiki chaivo akasanotamba panze akapedza energy yake anopedzisira kuruma tambo dzemagetsi mumba. But ukafamba naye akaneta anotosvorara. Saka ndo zvakafanana. Vapfana vedu vanoda mabasa, vapfana vedu vanodawo kugara zvakanaka. Vanhu vanototarisirawo kuita mafamilies avo. Saka mangwana hatibudei tigadzire future yevapfana vedu, future yevana vedu, future yenyika yedu kuti ive nyika inogarika, inoyemurwawo nevamwe. Kwete kugara kwatiri kuita nyangwe kuna ana South Africa kwekuti unenge uchingogara wakatarisa road kana ungogara uchiti hazvisati zvatanga here. Aiwa, hatidi kugara tichidaro. Toda kuti nyika yedu ive nyika yekuti ivo vekuSouth Africa vachayemura. Vozopedzisira vakuti taakudawo kunogara kuZimbabwe. Which is good because isusu kushora zvedu vakambotichengeta zvimwe ndezvimwe. Vane mhosva dzavakaita vachiponda vanhu vachiita sei zvinowanikwa. Saka mangwana hatibudei tese by 7:30 munhu wese anenge apanze. Because chandiri kutaurira time ndechekuti vanhu vanogona kudzimirwa internet. Saka I don't know, munogona kudownloada VPN something like that. Kuona kuti ikadzimwa mune muchirekodha panongodzodzoka tobva taziva kuti chachaya moposta muchiita sei. But kune vanhu vari kumonita, security iriko. Saka haikonai kunyanya kutya stereki. Hatibudei takawanda mangwana. Munhu wese murodhi. Vanhu vakabuda vakawanda ndozvavari kutraya kuavoida. Zvavaingoita kuopposition kutyisidzira vanhu zviya. Ndozvavari kuita manje this time chakachaya. Tine vanhu vakaita sana Dorcas Moyo. Vaya vakabuda vari kubuda vachisapota. Aiwa, don't worry about them. Vari kudzosa mota dzese dzavakapuhwa naWicknell dziye. Saka paimbe panzi vanhu vechidzimai havadzori. Saka iye ndiye one wemudzimai achadzosa zvese zvaakapuhwa. Saka kana tiine vanhu vakadaro mabhutulikazi ekuti haaziye kuti zvinhu zviri kuafekta nyika yedu chii, haaziye kuti zvinhu zviri kuafekta vechidiki vemunyika medu chii, haaziye kuti zviri kuafekta madzimai ari kufa kumahospital vachida kupona. Saka mayouth ari kufa nekuda kwekuti ari kusangana nezvinhu zvakawanda nestress and stuff like that. That's why masuicide awanda kuZimbabwe. Masuicidal thoughts awanda kuZimbabwe. Saka tinoda kuti zvipere izvi. Hatibudei veduwe. Musaende kuFacebook. Don't repost zvinhu zviri kupostwa nevarakashi. Munoswera muchiita BP nezvinhu zvisina nebasa rese. Haikonai kutombovateerera kana, especially kuFacebook. It's actually better kuti ukangoona pane vakaposta vachiti zvadai vanhu vari kuti mapurisa chichi. Don't even look at that. Let's focus on what we need to do tomorrow. Mangwana ndo pari kuinda mbavha dzese. Mangwana ndo pari kuinda zvigananda zvese. Mangwana ndo pari kuinda dictator iri riri kuda kusiya mwana waro. Akatadza kuinda mangwana, that's the end of us all.
muZimbabwe. That's the end of our future generation. That's the end of our children. That's the end of Zimbabwe. Munozara maChina kwese kuri kugarwa nevanhu kumamisha kuya kunosara kusina. Tinopedzera tatotandaniswa zvekunzi budai muZimbabwe nemuchinda wemaitiro ari kuita. Vese ana Hubert Angel ava ndakambozvitaura kudhara, ndouramba nchizvidzokorera imbavha dzese dziyadze matsotsaya. Saka handi muri kuona magaya futi vanhu vake vari kupuhwa mainfomu yechipurisa. Saka isusu hatigarei, but don't worry about them. Pane vanhu vachadhilwa navo. Nyangwe iye magaya pari kupera izvozvi idhi aenda, we need to deal with him. Ovhara chichechi chake chiya. Hatidi vanhu vanonyebera Mwari vachiita unge vanhu vari right. Zvaita Sisi Dhoro anonzi Dorcas Moyo. Toda kuti azonyatsoexplaina kuti chaaitaura chii. Ende anofanira kuziva ma-consequences, because people are getting away with a lot of things muZimbabwe. Vanhu vanoisa madrugs anodhaka, vapedza kudaro voblema mayouth kuti mayouth ndiwo anodhakwa. Auya nani? Vakawana kupi? Vapana vari kuputa ndove yamunoti hatina control kuti mombe vari kutora ndove yemombe. Zviri kuuya nani? Zviri kuuya neivava, zviri kuuya nezvigananda. Zvinhu zvese zvakaipa zviri kuitwa neivava vese ana Hubert Angel. Saka mangwana hatibudei kuti future yedu ive yakanaka. Zvaizvezvi hatimboitai zvaComrade Geza, maupdates anenge achiuya naComrade Nyoka Yemabhunu and stuff like that. Saka please garai makateya nzeve, itai kuti munzwe maaudio avo kuitira kuti paite communication before zvatanga zvemangwana, because tiri kudhila nevanhu vanofunga kuti vakangwara ivo vasina. Saka hatibatanei maZimbabweans kubva kunana kwaVulawayo kusvika kwaana Mutare. Hativei chinhu chimwe chete mangwana. Ngativei tibude mumba mangwana, tibvise mhondi idzi. Vapedza hama dzedu, vapedza upfumi hwedu, vapedza zvipfuwo zvedu nekupoizena mvura. Vanhu havasina kana mvura, ende havana kana communication nevanhu, havasocialize nevanhu. That's why vachisenzesa violence, because they don't care about the people. Vanoziva kuti even vanhu vakasavavhotera hazvina basa. So we need to get rid of that system iri kusenzeswa nemachinda. Tiite Zimbabwe yekuti tinobatana, tiite Zimbabwe yekuti tinobatsirana. Makambani ese aive kuZimbabwe, ari kunana UK, ari kunana America, ari kunana they are willing to come back to Zimbabwe kuti vazoinvesta ikoko voisa makambanis avo. And then but vakabva nepamusaka pekuti pane mamachinda andaitaura navo ane kambani inonzi Baufa Beat. Vaive kuZimbabwe, vaive nemasubcontracts ikoko nemamacompanies aiita ikoko. Saka ivo vanotaura kuti takabvako because macontracts taita kunyimwa tichinzi bhadharai mapoliticians first. Saka varungu havadhile vachidaro. Pane macompanies akawandisa ekuti anosvoinvesta zvekuti pasina time zvinhu zvedu tsoro dzedu dzikafamba zvakanaka, zvinhu zvinenge zvakufamba zvakanaka. Yes, it takes time, but please ndokuchinja kwatinoita. Asi kana vanhu vati hatibudi, ukaona waregera kubuda, zvinoreva kuti uri kusapota zvigananda, zvinoreva kuti uri kuti upenyu uri kuraramwa nevanin'ina vedu nevana vedu ngaurambe hwakadaro. Saka vanhu vakadaro, anyone ari kusapota is our enemy as the people of Zimbabwe. Munhu iyeye enemy, it's either anoimba kana haimbi. Hani muri kuona kuti target yevapanha ivava vaipureza vachipuhwa mota. Because chinoitika, if you receive a stolen property, unogona aindira kujeri izvozvo. Ende kana wakaisa kadza mota yacho, inotengeswa, votarisa kuti value yayo pawakaipuhwa yaive mari yayo yaburitsa, then wosubtracta kubva muvalue yayo, difference yacho iwe ndiwo unoibhadhara. You need to pay back all the money. Saka muri kuona kuti ndosaka vanhu vaitaura kuti haikonai kutora zvinhu izvi. Ndobhiga Mukanya naWingy D na Shadaya namadzibaba veshanduko vakaofwa vakaramba. Hani muri kuona vamwe vese ava ameno zvonyadzisa sei maakudzosa muchiita zvekukumbira riregerero makapfeka maapologies maakuti haisi takangopuhwawo
ndo zvinoitika. Unoenda kukoti unoti handizivi kuti anga achiba, zvonzi aiwa zvakanaka, anga achibata akudza, but nekuda kwekuti iwo you received a stolen property, tiri kukuindi mutongo wako ndewakati. Ndo masenzera anoita nyika chaiwo, ndo masenzera anoita zvinhu, ndo reality iyoyo. Haikonai kunyeperwa nevanhu zvavari kutaura zvese zviya varakashi. Vari busy, ivo ana Tungwarara naanani vari busy kumeka sure kuti vanhu havabudi, but isusu tiri kubuda eZimbabweans. Tiri kubuda. Saka tinosangana mangwana tozoona kuti zvakagumira kupi. Saka nokutendai moswera zvakanaka, munamatire zuva ramangwana risvike zvakanaka. Saka tosangana murodhi tinenge tichibatisana tichiita sei. Kune vanhu vakawanda vari kuita zvesecurity, vari kuona kuti kwakamira sei and stuff like that. Saka don't worry, exactly na 7:30 vanhu ngavabude. 8:30 idzodzo dzepaclock dzaifanira kuona, ndo time dzedu. Saka please vedwe, musatyisidzirwe nevarakasha. Ndatenda zvangu moswera zvakanaka, tinenge tichibatana muzvikamu zvinoteera.